kutenderera kuti Jesu wakatambudzwa akafira mumaoko evatadzi uri mutsva here shamwari? Apa wasi kuziva kuti vari kutaura naJesu wacho. Saka zvinonzi akati kwavari, zvinyiko? Vakati, zvaJesu weNazareta waiva muprofita, une simba pabasa napashoko, pamberi paMwari napavanhu vose. Wane zvinobatika zvekuti Jesu uyu waiva nesimba pabasa napashoko, pamberi paMwari napamberi pavanhu, uye kuti vaprista vakuru navabati wedu wakamisa kuvatongi wane nhoroondo warumao yekutongwa kwaJesu. Hapana chavasina. But vanokangana kuti akanga vavimbisa achiti, kana nchinge ndafa ndichazomuka nezuva retatu. Nekukuunika wakomana wakakanganwa, moyo ikaenda kure. Asi chandinofara ndechekuti waitaura nezvaJesu. Hurukuro mazuva aya yakanga ichiti Jesu wamuka. Varume vari kunetsekana, vari kushushikana, vari pakurwadziwa. Pati kunyangwe zvakadaro wane hurukuro yaJesu, vanofamba nenyaya yaJesu. Kunyangwe vari pakusuruwara vachirwadziwa nerufu rwake, but still message yaJesu akamuka wanayo. Imi hurukuro yamunayo mazuvano ndei? Kasvika kumabhabha nhasi, hurukuro dzavanotaura varume ivavo, mukadzi wese apfuura vanokomenda. Hurukuro mazuva ano ndedzei? Vanhu vane nyaya dzavo. Ukanzwa vachitaura hurukuro dzebhora, anoziva timu yese line up, hapana chaasingaziwe. Asi ukamubvunza vhese rubhabhatidzo, haana kana nerimwe. Ukamubvunza pamusoro paJesu anouya, haana nyaya inopa tariro kunyika yawira muchitema. Hurukuro mazuva ano ndedzei? Kaona vari panyaya dzavo, rinonyura wachitaura. Ukasvika pano varume, ende kana paine vanhu vasinganonoki kujairana, varume wakangosangana, umwe abva Bhuruwai, mumwe abva kwaMutoko, dzinongoklika, but hurukuro dzacho tererai munzwe ndedzani? Ende ndoshamiswa nana mai wekwedu nana mbuya wekwedu. Vanoti kana wachinge wasangana, zvichida ndewekumamisha, vari kuenda kunochera mvura, vanokanganwa kuti poto yasara pamoto. Vanotanga kutaura zvekuti kunyangwe neshiri inouya ikawaka dendere pamusoro pavo, igokandira, igoita manyana, wachingotaura chete, poto igotsva. Hurukuro mazuva ano ndedzei? Kweicho chinokubatanidza ichiko? Wasikana wekwedu kana vari musaluni, vanotaura dzese dzemudzimba, vanoziva zviri kuitika kwakakwirira nekwakadzikira, vanoziva dziri kurira mazuva iwayo, wane current affairs. But ukabvunza kuti pamusoro paJesu anoponesa, hawana kana nechimwe chinobatika. Hurukuro mazuva ano ndedzei? WhatsApp yenyu imi, hurukuro dzainadzo ndedzei? Ipo paunenge uri paWhatsApp muri muchechi, vhangeri richitsva, hurukuro dzaunotaura ndedzei iwewe? Zvitsva nezvipi zvamuri kutaura, mharidzo ichienda mberi? Hurukuro mazuva ano ndedzei? Ende kana uda kuona kuti Satani atinyangira, keeping late hours, ukaiwerenga mubhuku Letter to Young Lovers, ukaiwerenga Message to Young People, inobudisa pachena kuti pakutaura munguva dzakapera, usiku kune vanodanana, zvinoattracta nguva yekutadzira Mwari. Ndo paona nditumiro wakashama. Hurukuro mazuva ano ndedzei? Nenge mchigara nemwana wabereki musingazivi kuti aparara nebedroom, apa makatotarisirawo mombe yeumai. Hurukuro mazuva ano ndedzei? Kamunzwa achirondedzera zviri kuitika munyika, iko zvino anoziva zvakaitika kuUzumba, anoziva zvakaitika kuCholocho. But ukamuti titaurire pamusoro paJesu anouya, haana kana nyaya inobatika. Hurukuro mazuva ano ndedzei? Chandofarira varuma, endo vanondichallenja. Wakati vari kufamba, vanoti hatina imwe nyaya tingakurukura, wakauraya muponesi wedu. Vanokangana kuti akanga vavimbisa kuti kana nchinge ndaenda
ndichakutumirai mweya munyaradzi, iye achakubatsirai kunyange pabasa. Haazokusiyei, anotowimbisa neimwe nguva, ndinemi kusvika kumugumo yenyika. Handizokusiyei kunyange zvikarema, kunyange vhangeri rikakwadzisa, ndichawa nemi kusvikira nhoroondo nyika ino ichipetwa. Vhangeri raunoparidza iwo nderei? Ende unoyatsoona nechipo chainacho chekutaura kuti tikamupa vhesi vanhu vazhinji vanopona, but ukazoona zvaanenge achitaura zvino kana maturu. Pamunogara matare ekwenyu aya munenge muchitaura nezvei? Pamunogara paya gore rapera makaungana semhuri iri get together, hurukuro ndeyei? Varume ava vakadzidza kuti kuita hurukuro yaJesu zviri nani. Toshushikana tichitaura pamusoro penyaya yake, ende Jesu haana kuasiya. Ndosaka makaona akasvika semuenzi, ende ivo vakafamba naye wakarotomoka. Ende haminoti chii chakaita kuti varume ava wataure nekwavasina kuswera, wagotaure dzese nemunhu wawasi kutoziva kuti ndiani. Wakamutrasta zvakadaro, wakafamba naye, wakamuudza zvose zviri kutora nzvimbo. At least waiudza Jesu. Ndoona sekuti zvanga zvakafanira kuti zvidaro, kuti nyaya itizoiparidza nhasi. Hurukuro mazuva ano ndedzaJesu. Toparidza Jesu akamuka, toparidza Jesu unodzokazve, toparidza Jesu unesu nguva dzose. Haatami kuenda kure navanhu. Ende anowimbisa achiti ivhangeri yeushe inofanira kuti iparidzwe kumarudzi ose, chive chapupu kuti kuguma kusvike. Kurova kuti kana Jesu asati aparidzwa, kuuya kwake kunononoka. Hurukuro mazuva ano ndedzei? Pamunenge makagara kumba kwenyu muchitaura muri pamumvuri, pamunenge muri kumatare ekwenyu kumamisha kuya, pamunenge muri kumabasa kwenyu kwamunoswera, hurukuro ndedzei? Ndobvunzai mwana wechikoro, pamunenge muchitaura paya, hurukuro ndedzani idzi? Ndedzani nyaya idzi? Tarisa uone TikTok yenyu chaiyo inopupura pachena kuti Jesu chaiyo hamuzivi. Facebook yako chaiyo inokuyanika wakashama. Hurukuro ndeyani mazuva ako? Nekuti kana chiwerenga tinoziva kuti mharidzo chaiyo inonzi evangeliving ndeye unorarama yaunofamba. Iwo unoparidza kuti imuraindire kwenyuwe. Hurukuro mazuva ako iri kuti kudii pamusoro paJesu anouya? Hatina kuti vanhu musaronge zvekumabasa, asi kuno vanhu vanongongwarira zvisina nebasa, zvisina maturo ndozvinovapedzera nguva, wasingapi Jesu mukana paupenyu. Hurukuro mazuva enyu ndedzei? Hapana chaasingazivi chinenge ichitaurwa pastudio 7. Hapana chaasingazivi chinotaurwa neAl Jazeera. Hapana chaasingazivi chinotaurwa neUnited Nations. Hapana chaasingazivi chinotaurwa kusadhaki. Zvese anazvo. Kamunzwa achiteerera zvimavhidhio zvebus stop, unofungidzira kuti pane chinozikana. Nguva yedu iri kuperera pazvinhu zvisina maturo. Nyika ichipa zvakadai, Jesu anofanira kuti auye, isu tapedzisa basa. Hurukuro mazuva edu ndedzei? Swera muchinyeya wakuru wechechi, muchinyeya maeridha nawafundisi. Hurukuro mazuva enyu ndedzei mimi? Ukasangana hama yako bhizi kuronda nekutaura zvakaipa pamusoro pana bamukuru nanatete, hurukuro mazuva enyu ndedzei? Nonyeya wamwene iwewe wakaiwa nepitsika iyi, varume wandinowafarira, wakaona kuti zviri nani kutaura zvaJesu. Saa inopendera nyaya ichiti takanga tichiti ndiye waizotidzikinura, uye pamusoro paizvozvo zvose nhasi rava zuva retatu kubva pakuitwa kwazvo. Varume havasi kutenda kuti amuka, asi zvinyorwa zvinotaura pamusoro pake. Kurova kuti havana basa nebhaibheri racho, asi vanoclaima kuti Mwari utinomuda. Varume ava vakanga vatone meseji inobatika pamusoro paJesu, but havasi kutenda zvaakataura. Kana Clopas tikadzokera kunorondei kwake, zvinonzi aitova mukoma waJosefa baba waJesu, saka aisafanira kushaya nyaya dzaJesu, nekuti mwana kauyu
panyama ndo zvawaitaura. Vamwe vanoti umwe mudzidzi asina kutaurwa waifamba naye. Vamwe vanofungidza kuti ndipita, but tinomuziva Pita. Kapita aiva nenyemwe, aingoti pakangotaurwa chinhu ndiye anomhanya kudawirira. Saka nemhaka kuti Cleopas apa ndiye akatanga, haasi Pita. Wamwe vanhu waibatikana nezvaJesu, wakanga wasipo pavanhu waiverengwa savateveri vaJesu, but wainyanyobatikana pamusoro pamararamiro ake nemisheni yaakawinga panyika ino kutsvaka chakarasika. Saka vanoti ngatipedze rwedu nguva tichitaura pamusoro paJesu anoponesa. Nguva ngaipere tichipupura pamusoro paJesu anonyaradza. Nguva ngaipere tichitaura pamusoro paJesu anopa tariro. Nguva ngaipere tichitaura pamusoro paJesu anowaka michato yaputsika. Nguva ngaipere tichitaura pamusoro paJesu anouya nekukasika. Rega ndikuudze munhu waMwari, Jesu paakamuka waiwapo vanhu vakataura nezvake. Iko zvino akativimbisa achiti ndoenda, asi kana ndaenda ndonokugadzirai pekugara, kuti kana nchinge ndodzoka ndikutorei pandiri nemi mugovapo. Tichine tariro yekuti kana achionekwa Jesu, idi tichatorwa toenda naye. Zvanga zvakadii munhu waMwari kuti mumazuva akapera zvakadai vanhu vachipedzerwa nguva nezvinhu zvisina nebasa, vachipedzerwa nguva nenziyo dzisina nebasa, vanhu vachipedzerwa nguva neshamwari dzinotaura zvisina maturo. Dzidza kugara pamakumba aJesu unzwe kuti anodei. Kana wanzwa, chienda unodzidzisa vamwe. Kana isu takoka vamwe, watakoka wachakoka wazhinji. Jesu karekta yake yoratidzwa muKristu. Kana achizoonekwa tofanana naye. Kana uri munamato wako,